bada munda ezvinozitengerera kaora rese. Mama kamaisa paiko nebaba matenga. Ndakatorirwa pachuru paya chekusere chiya. Mama musina here manera aya ekukwira pamusoro aya ekunogadzika matenga. Aidhura mwanangu. Aidhura? Aidhura zvokuti ndakatadza kumatenga. Ndozvandakuudza baba kuti kwa PK Hardware. PK Hardware vaiti zvokutengesa zvinhu zvinoita mapuraizi ekunge vanhu vasiri kuziva kuti vanhu vanotapura. Ichokwadi here. Zvese zvamunoda vanokutengeserai zvakanaka in cheap price. Ichokwadi. In good price. Iri pambara. Ichokwadi. Padhuze nemupedza namopa kuti uchingobva mutown aungorashiki kungobvunza kuti PK Hardware iri papi. Vanotengesa mazisimbi ekunogadzika matengi mudenga aya. Yekuti mvura kana yoita fallen. Yekuti kana mvura yakuita fallen kubva mudenga ichinorova mumunda straight kudai so. PK Hardware inoona zvinhu zvakachena, zvinhu zviri smart, masinki vanenge vanawo. Matapu vanenge vanawo. Vokupai zvimasipirinkula. Moza zvimasipirinkula zvinotendera zvinodira mvura mumunda zviya. Zvaita minda yevarungu zviya. Vanazvo zviya vePK. Ndo zviri kudiwa nehurumende yedu chaizvo izvozvo zvauri kutaura mwanangu. Vane zvakare magadgets. Handiti maelectric gadgets. Aya ekuti maplagi ekunoplaga udai malights ekuti mumunda usiku hwese unenge wakati mbembenge. Mukada kulaita munda vanokupai malights anoendera nemunda. Mukada maplagi emumakitchen sezvakaita muno mamona. Vanokupa maziplagi ekunoisa makitchen zvemagetsi mapipe emagetsi aya ekuti unobairira tambo dzemagetsi dzichida idzo. Zvokuti mavaka sei vanokupa izvozvo. Vanosupply zvikoro, vanosupply machechi, vanosupply vanhu vese. Hakuchangobvunzwa toilet pose pose. Vanobva vakupai machemba aya ekuitira aya. Vanokupai either uri kubhlawayo marondera bikita rusape karoi nyaje. Ndiani uipindai? Mambo. Yewe mwana. Mutsika patinhira. Chitsova ndomutaema komana. Ungodzwa foni kati ari gani mai. Tisingapedzi time. Baba vangu wandosangana nemaproblem ekutengeserwa zvimapipe zvakaora. Zvimatengi zvakaora imipike yadwe imuripo imi. Imutosoko wenyu muchadza kutora madhara edu anori mafodya hadidi. Vanhu vangotorera fodya yavo vakupa zvinhu zvakaora. Imipike yadwe imuripo. Kandira ndakakusirira muna kuwapa iri. Ndakatozotarisa nhamba ndikatofona ndatova baba. Kupike ika. Zvese zvamunoda. Zvese isu tinodzi Johnny Chiranga mapenzi. Even ma-lights, ma-energy saver, masikapedzi. Kana ma-saver energy chaiwo. Ma-saver vanawo. Even kana zvima-tape zviva. Anoziva zvima-hit zvima-tape. Tine zvese, tine gold, zvegold, zvesilver. Nendarama vanayo. Vanazvo free zvendarama. Chokwadi. Ma-gadgets, ma-plumbing, nema-accessories ekudiridzisa. Vanazvo. Zvinhu zvangu zvese ndakutotenga kuPK Hardware. We waste my apologize. Ngatitoenda PK Hardware munotenga zvamunoda ndiripo imi. Kwa PK Hardware ndiko kutenga kune ungwaru.